chirifano si chimbonzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga madoko kugwana manje tsagamane migwana hakusi kudharadhare reko mudengo wangu tepe satani nezongofamba waiziya haana mbetsada kupukunyuka kudai soka patine modzi yangu gaya nombonditsigira iri kutyarasha Sauro saka uchaita seya hachi baba ndogati panga muchanitema kana neadvaisi kaini ipapo mufana wamika handidi kana kutombokurevera nhema waiziya unoziva here kuti ndakagumira grade chii inini makagumira chii Sauro mufana wamika ini ndakagumira grade 1 first term risvondo rekutanga pari pabreak foot waibataka saka chikoro kudharadhara iko kumufana wamwe waibata saka chingovunza kuti nindonanganisa sei kumastreet wise chete waibataka wangu machembiza anatomboedzowedza kuananganisira yese iyoyo but hamahwambi mukomo wangu ndawadza kuti machembiza ndongonyora kana masaba 2 chete kana 3 but muganga wangu pakaipa mufana wangu ka saka tonanganisa sei kumadhiredu atiri aunanganisa ayayi wangu ka apa zvekiri rotombochimhanya waiziya ndongoenda honoro 2 waiziya ndakanovhara tozinoti tinoita sei mufana ka wangodzoka waita eketers waiziya ka saka chingobaya kufa zveongororo waya unenge uchiita waiziya indobva ndasarawo ndichita se ndichinanganisa ndiye ndichita kunoko ko dhirireriye wati toita seko nhaye mufana wami idhirire chii zviya Sauro mufana wami tagarisa kasatarowa gochi mufana wami saka chingoorganiza magaka mampishi waiziya ini ndakanoorganiza kazvimwe zvese zvinenge zvichidiwa waiziya mufana wami tagarisa tsatarowa American Gurash plus kamuzukuru yanonzi Getuya aiwa ndikutomurwarira zvekudaro ka saka imbusi yakawandinyorera kamasasa ako mufana wami Sauro but ndozvatakawirirana here izvozvo mana ko ndaita seko futi nhaye madokwana watibheri Sauro kuti takaurana 2025 tofana udana nemabhebha anditanga naleta S iwa udana nemunhu anditanga naleta G safi boy here mugengo wangu iwe mufana newewe ka zvari kulaza migration unofungidzira kuti hatizivi here kuti first name yavo haitangike neleta S wakasara zvechibaba migration misecond name ravo anonzi Suzeni waziya wangu saka ndandatodhibhowo futika kuti geta nditori naro futika zita rake rechituru rinotanga naleta S waiziya chibaba rekuti iroro iwe hauzvikete kuti uya anotonzi Gertrude Solomon waiziya here naiwe mufana wami saka chibaya kukufajika bho mufana wami apa ndakangwa apa but I still bo endure mabude Sauro bho mufana wami Mwari ndiri kuya kwamuri muzuva ranhasi. I don't even know where to start further. I'm a sinner. Ndakatadza. Mamuka chere ndini kamwe mwana wenyembresi matsa soli kamwe ndichitombuka kuda ndinotoda kutoita munhu musvino asi zvinondoerekana zvauya mufunge henyu ndotandira papiko naimi Mwari ndikangoona bhodhoro redoro chete kubva nhasi ndikubva ndachinja road baba. In fact ndikangoona bhawa chete ndiri kuda kubva ndachinja road. I know with the power in me I can do this. Kana riri kaso riri kuda kakuti netsei kusiya nekuti ndakarino. So ndinotanga ndanyatsomeditata zvandisingaite ndiri sober. But now I say enough is enough. Kana riri black I know kuti rinoboosta libido ka. But no man ndave powening. Kuti nditi munyamashere kuraiwa naabhure chira atete wangu okurambiwa kumunda murefu waye. Aiwa zvirume zvinondigadza zvoshere tsabwa kunyangara chinge kundogeza konai kwaiko nai baba ndaitotiwo peno ndichanyengiwa nevarume wakanaka ninge nafuretsina naye yangu mangu asi aiwa gogogo kuranzana tusekuru tulibe kana mazino zvene yangu nhamo imburi yeko chaizvo naimi baba. But ndikasiya futi boyeri nekuti ka ini ndiri mukuru wechechi ende basa rangu iri kairi nafanira kakuita mukushuwa kuti vatendi vese hapana ari kufa nenzaraka kuimba yake uko. Saka manje ndikasiya doro munhu anoraramisa mhuri yake nekubika doro uyu newacho anotengesa handisi ndinenge ndavapanisha here. Amen handisi hangu kuti chii kana kuti chii but still I think rega ndingosiye. Saka gawe iite kuti asadzoke bafuti akandondiona so ndiri kuda kuti aone nenge ndiri pfene kudandi andisiye aiwa ndodaba murume akadaroyo chidictator bakani nokuti chinokona kulidza futi chinobva chaita nenge chinoziva zvese aiwa ndazvidaba kamunai zvinoenda kumanikiziwa chere road I play. Ko mama muri muno? Mukwambo ko imi muri muno? Yes so manzo zvandanga ndichinamata here apa? Aiwa ko iyoyo wazwa izvo ndanga ndichinamata here? No mama
Makasimba ere mama? Ndiri right ini mwanangu. Kana ulibe kuzvinzwa baba svinu ena. I'm also glad kuti hamuna kunzwawo kamuna mato wangu ka. I was just praying for you. Ndikati please, komborera mai vakandiberekera kamudzimai wangu anonaka maningi uyu. Ma? Yes, anobika zvinonaka uyu. I thank you kani kundiberekera mukadzi anogona kukanga maningi kudai. Owo. Unomota here undipo lift? Yes mama. I think we can go now ka. There is no problem. Iyo mdara uri kudei? Bamdiki. Dai muri mumweka, matombodzikama henyu manzwaka. Handinakakuya kuzotamba nemi panapa ka. Mukada kuita dzungu ndinoenda ndikakusiya muchiworera munomu. Unomboziya here uori unagarwe remi. Umbori ani mdara iwewe? Uri kumbodei kwandiri? Saka idzunguka iri. Iwe mfana iwe. Mdara wega unzwa kutya here. Ungabva wadaidza ndimba rakaita seni kuti mfana? Inini solongo ndiine pfungwa dzakawanda kudarika dzakoka. Utori mfana wangu wanzwaka. Dai wakachenjera usiri mukati munomu mauri munomu. Ndatoya kuzokubatsira munomu. Saka utombodzikama wanzwaka. Ndokubatsira inei shamwari. Usandipedzere time yangu ka. Aiwa. That is the wrong question wanzwaka. The right question here is, inini ndokubatsira sei? Vanhu vari kudhaka kunzwa. Chiko newako mani? Okay. Saka ndikakudza kuti ndokwanisa kuti nhasi chaiyeka urara wabuda muzando munomu. Unoramba uchizhinya here zvauri kuita izvozvozvo. Wati mdara? Haizvi ukuita zvekutamba iwe. I can make all this shit disappear wanzwaka. Iwo uri kuwanei pari dhiri racho nemdara? Nekuti hakuna munhu anongobatsira munhu asina chaari kutarisira. Right. Now wakutaura manje. Hapana kana basa rakambonyanya stereki kapa. Iwewe chakuka ingobvuma kuti uri kuda kubuda handiti? Ndokuburitsa. Then zvimwe zvisizvo kaizvo usire inini. Kubuda ndagara ndoda kutobuda. Munombonza ani kona mdara? Hapana kana zvakambooma stereki apa iwe. Iwewe chakuka kungo ndoita anything jamunenge mati ndiite senior bachelor. Saka mati zvakamira sei? Dedi chikombera, ndinofarira rudo rwamondipa mufunge henyu. Iwe chimbomira kuita dzungu mani iwe. Kukuendesa out kwandaita imhosva here. Handisi ndakakuudza here kuti iwe ndine vasikana wangu 5 ka. Saka iwe unotoriwo chi6. Ndiri kuhwa kufara dedi. Ende ndinodozviziva, ndakadozvigamuchira. Munoziva here kuti ndaitofunga kuti muchadondiramba pandakadokupfimbai paedhedhi. Ndaitoda kutokuramba ka. Because vasikana vane nyasi dzakakurisa dzikaidzi. Munongori nekamwe kakubhohwa so. Saka ndakatozongogaya hangu ndikati tegedza ndikupe mukana waiziya. Thank you dedi. Saka maidorevesa here pamakati tigonzi ndisaura wenyu. Uyu. Uri kuita seku iwe. Alright, tigonzi achitombori shamwari yangu waiziya ka. Inotori shamwari yasekuru wangu ka. But kungoti ndiwangu wechidhaka chete waibata. Shuwa here dedi. Saka pamakadoimba song yekuti patakasangana iye maidove mose here. Hezvi. Handiti ndini here ndakatomudza kuti taanyoreka. Nekuti kamukaladhi kake kekuaitiri yaka. Akatokalaza tiri tese tiri mutege waiziya. Tiri padhisa abhabhaba. Saka mani vaiveka ndevangu zvekutodaro. Handiti here waitopedza nguva iwoka uchidanana nekamubhusmeni kako kaika kasina zita. Kanombonzaniko kakaika? Oshomole. Handidanane naoshomoleni. Munhu wandinoda ndiwe boss chicos. Ndinokudai dedi CK. Hoyo. Koma wetsi acho aripiko nheyakomana. Iwe tsagamani iwe. Uyakautambire order yako faster ka handina zuva rese panapa. Kasikatoni. Maskara sego kaso maidombe panapa. Last week makaorder food yese murestaurant munomu. Saka mari district todi. Iwe tsagamani iwe zvagara zvendikutoda kachikafu chese chiri munomu, right? Baby, unofarira dringi rudziko iwe. Ndoda koko dedi. Tsagamani zvamanje ndikutoda 2 madhamu emakoko maiziyaka. Mwamhandisiro ka 3 madhishi emachips maibata. Mwamhadira akatumhiripiri maibata pedu paipai. Then muvamhandiorganiziro kahwanyi rori yemapolona edu ekukoko maiziyaka. Zvanhasi hatina kana appetite maiziya. Hoi boss. Kotipika mukundisira pakaita senhasi. Nhasi handitomborina kana mari mufana wamika. Chatongokupa hangu ka 350 US waiziya. Iwe, haunyari kutaura wega ipapapa so. Haunyari zizi murume mukuru. Shit man, ko ndiri kutorota. Zvaendwa izvi. Yesaya, nzikaika timu rangu. Ndandakati shukari serious maiziya. Hauteki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana uchida legit driver's license repapo chairo maiziya. Tibate isusu. Hauteki driving school maiziya. Tokuisa driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara akanota badness maiziya. Zvokuti uchibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zviya. Unenge uchiketa. Zvokuti chingosvika uchingorodaiso. Wobva utonzi bwa.
maofisi zedu ari padhuze maiziya. Muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe, ofisi B2C maiziya. Uyai titaure kana kuti munongobva womva maiziya panamba dzedu dzandakaisa paskrini apo dzo maiziya. Kana makuuya musazokanganoti Road Lulu maiziya kana Kokopina tombotomvera. Namana